The best way for the family to be is to be divided. Itavana vakawanda nevakadzi vakasiyana vakawanda. Family haibatanidziki. It is what the dilemma that it has. Saka vana vari kurira mazuva ano vana vemukadzi aripo anenge veri akusili. It's very simple. Hapana zvokuti ndamure zvinongori pachena kana kuda kuzviongorora kuda kudzamisa upfungwa. Akusili ndiye aripo panyanga samai varipo vane vana varipo. Saka what is the ndechekuti anongofaita kuti vana vake variplesani baba ndari confusion. That's same as ZANU-PF. ZANU-PF was been excelling in their evil nature, in their cultism, in everything they are doing. It was unity. They were united, but in a wrong manner, in a wrong tactic. Saka God is trying to bring them down. How do you bring them down? The same strategy part of Bible, that's the same strategy that God used in ZANU-PF. This year is the last end of it. Damburana mumema vari mawepona vanga vakatakura chida kuzorwa vanhu vachadamburana pavachavika vose dambudziko rikuti ndokudaiso wanji pachadamburana vana tungwarara vanoti mwari twavainacho tungwarara is a advisor kuna ED but ari kuda namabusiness futi efamily yaED ari kuda namabusiness evana vaED vana kusili ari kuda kudyawo vana Israel tovaziva Israel was a man from confusion after confusion akabvapo mbuya confusion ubvapo pona confusion saka we don't listen to them you know them. So ngavaitawo kuzoti kwa ndakamirira chipi akasarudzwa anotamirira chichi iye nyamanga nani who choosing to change the politics zvekusambura ZANU-PF kuti kwa ndiri neutral asi neutral uyawa even mabroadcast ekupedzisira akela so waitwa anzwa kuti murume aruda moto DJ Holy Boy, yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Second person. Mkuru akatama promises akawanda. Ndozona kuti papaya pane vanhu pane muscle power yakashanda ekumasoji kozita pocket muscle yakashanda ichipa nanatagwire vanhu tiri kuona picha yacho saka ipapaya vanhu vese vanga vapromiswawo something and it seems like because of his deception kuti vanhu vabatsirire kuti aite asvike panzvimbo paari apo suppress them. He would give a lot of promises. Some of them is now difficult for him to fulfill them now. And then some of those promises, like example, promise that you will replace me. You got to put 1, 2, 3. Ndikuona zonduka. Okazo chazo chakati nchakuwa matenda esekapoa 1, 2, 3. Saka that's what is bringing disruption yakuona. Saka pakuta clash manje ne se family affair. Because the best way for the family to be is to be divided. Itavana vakawanda nevakadzi vakasiyana vakawanda. Family haibatanidziki. It is what the dilemma that it has. Saka vana vari kurira mazuva ano vana vemukadzi aripo anenge veri akusili. It's very simple. Hapana zvokuti ndamure zvinongori pachena kana kuda kuzviongorora kuda kudzamisa upfungwa. Akusili ndiye aripo panyanga samai varipo vane vana varipo. Saka what is the ndechekuti anongofaita kuti vana vake variplesani baba ndari andikuzoona manje. Then pane vamwe vana varipo vokutanga vakuru vanoti sisi vakuru isusu varipo. Saka they will fight in their own battles. And how are they fighting these own battles? Vanouya turi nemamwe ma friends ababa, business partners ababa, kusiri vanatagwire.
Tagwire is backing Emerson Junior. And kuziva izvo. Yeah, ndikuziva. And connected to ED, you must not forget that. But the relationship yavo zvoti yakamira sei. Zvichida relationship yacho iri kusaiti kwevakadzi vakazvara vana naED vekutanga ava. Uri kuona zvandiri kutaura? Zvichitoda mai vakazvara vana Emerson Junior ndivo vari related nana Tagwire. Kubata picha iri papa. Saka it's a family. Saka kana muchiti drama, hapana drama rakadaro. And those things, they are not being done by humanity power. It's been done by God. It's God who is behind it. ZANU-PF is like Tower of Babel. They prevailed to kuivaka kusvika pavakasvika vauda kusvika mari akaona kuti akasavamisa vanhu ava vanosvika, they will achieve maagenda avanga vainawo kuti vasvike kudenga. So God, what did God do? God brought the spirit of confusion. Ndo pakabva marudzi ese akutora pano pasi akasiyana siyana. So God brought confusion. That's same as ZANU-PF. ZANU-PF has been excelling in their evil nature, in their cultism, in everything they are doing. It was unity. They were united, but in a wrong manner, in a wrong target. Saka God is trying to bring them down. How do you bring them down? The same strategy part of Bible, that's the same strategy that God used in ZANU-PF. Vachamwashukirana mukati momo vega vega ndo vachapandukirana ipapai. Saka so far ZANU-PF ukaitarisa uchaona kuti ine mapart 4. You understand? That's why I wanted to February. Because Zimbabwe, politics in Zimbabwe dzakasiyana nemapolitics dzakawanda. You need kuve kuri munhu ari spiritual either side uchishandisa discerning spirit, or either une information unopa information mukati. Who part and parcel of the puzzle. Pari nyaya dzacho kuti uzwisise. Otherwise ukada kudaro unogona kurapisha zvimwe zvinhu zvinenge zvakakosha. So ZANU-PF is not before. ED yakamira apo. Vana vake, mukadzi akusila nevana vake. Uri kuona pane pati. And who is the spokesperson for kusila nevana vake? Kungwarara. Kuona zvandiri kutaura? Yeah, probably. Right. There is Tagwire, this part. Nevamwe vana vaEmerson. Emerson Junior nevaning'ina vake. Nevamwe vari kufila disgruntled. Vasiri kupushwa enough. Vana vokusile vapushwa. Vafana vese vaya vanashona matwins mumwe musoja muchichi, saka ava vanenge vachemawo kuti ko isusu. Why are you pushing this one? Why us? So izvozvo does not bring a disunity. It's a temple. Saka tina Tagwire ine timu yake yaari kushanda nayo. Inenge ina Emerson Junior nana Ubet Angel. Uri kuona pane picha yacho? Right? Then ukefiya General Chiwenga. Tagwire ari kushandisa pocket muscle. Chiwenga ari kushandisa what people want to hear, talk about the bed of corruption. Saka Chiwenga ndiye anenge ane genuine masupporters. Because ana mari ari pane vanhu vari kumutevera vari kunyanya kumuda pamwe papo. Then tine vamwe vari kutina apa vari kuziva kuti tikauraya pati tikauraya ava vanhu vakabviswa vakadzimwa pati vakabviswa mupati vanenge vane mastrong powers kuti vanhu vatora power kwatiri vakabva ivavo tosara tisita ane power vakaita sana Mutsvangu. Vanenge vachingorova kwese vakadai zvongo zvana Mutsvangu ane mweya wechikamaku anenge achibvukudza kwese posi. Mutsvangu I want power also. Because he's counting himself in of ZANU-PF. Saka ndivana vachikonzera maconfusion. Saka vana Tungwarara is a spokesperson waakusilia nevana vaakusilia. Saka it's a dog. Asi ndikupa mapazo ari pachena kuti ubana zvinonyatsovaona. Ndizvo zvitongo ZANU-PF. Saka that's what is happening. Saka Mudhara, because age is against him now, is no longer sharp as used to be in 20 years back or 15 years back. In his mind, in his planning. The family ndiye akuta power resereri. Saka there is a dispute of lack of trust between avo. Kuti Tagwire akaelefetwa anogona kurasisa vamwe. Chiwenga akaelefetwa kurasisa vamwe. Saka panotori nenyaya hombe iripo, because Chiwenga was promised na ED kuti akabatsira kuita COP 2017 iye achatonga utemo musira. But Tagwire futi anga akapromiswa futi same thing. Katibatsira financial aid mabusiness atinawo yeso kasapakata. Because the problem is power, they just look Tagwire and ED ka. Vanachivayo no. Tine mafia irurula na Zimbabwe mtione varungu mukati. And these varungu, they are supported by 3 nations, superpowers: China, Russia, and the UK.
Zimbabwe hapana panchaongo mukwakangoita chete. No. Zimbabwe we are still under colonization, but in a smart way. Our leaders are not independent. They are told what to do. If akapinda papower pretend kuti mutendere kuti abvise Mugabe, he promised them the land. That is trying to fight hell and hard to bring it back kuvarungu. Machina akapromisa mining rights. Zvisaona kuti vanhu varingotambudzwa varipo. Chiwenga was saying that Marussia akaputa zvakapromisa. Saka all those people kavanenge vachiti, how you promised us this? Because ava varipo varungu vamene vanhu vana Zebhera vanoita zveforge vanoita zvechiisa. Saka Zimbabwe is being controlled nevanhu varipo vakawanda vane mari. Some point president. Yeah, pakaipa. So just it's God is doing his work to dismantle ZANU-PF. And they will try everything they have in power to try to defend it, but ZANU-PF will come. Yeah. And in the spiritual calendar, in the spiritual God, when he's dealing with numbers, doesn't deal with the whole number 4, like 2026. No, 2020, Zakatanga 2010, 2001, 2020, what gender? Jesus nani basa lesi. God doesn't tell last number. Two number digits, then two number digits, not the 8, and I would multiply. When we just say, uka 8 2 plus 6, look for 8. It uka pita makura this is number 8 years, it year per power. Saka grace period number 7, number renewable completeness in the spiritual realms. It means 7 ikakwana. Ingawa 70 or 7 you inola completeness. Saka it was angane grace zokutonga nyika ino 7 years. Ndo utongo wake. Zvakaita zvakaipa kuti mwana aisapota zvinoita zvakaipa, but that was the time because mwana ane midzi anenge achiseta in picture. Achiprepare vanhu vafanira vanenge vafanira prepare for those 7 years. Vanenge va right. Imagine Chamisa Day akapita 2017-18 nevatengesi vese vatinawa. Vakazobuda vise vana chingwesa what was going to happen to our country. Yes. They were going to kill him. They were going to kill him, put him poison. That president so God was cleaning. So he wanted, God knew that particular 7 to 8 years, but clean. So that 80 grades like Zakapera, so going out is change Jakumashuka. Yeah. They thought Nana Chamisa Visa, I know it was God is doing. Because if I don't go, I should go out. You saw when I was spiritual, I don't need. But when I was spiritual, I was not smart, you don't want to go to motion. Because you need to be smart. And wisdom change it out. Then also the spirituality couldn't say so about. But now serious you see now you won't understand this about. Because you know now I base of shout at my Chamisa. Look, Chamisa only 2.5 years to 3 years. I see more political. Atina kana one muna once about Simuka Kuya so Kwasa time replace. No one can do that. It's only God can do that. Only God can do that. It's a sign which Chamisa is an unfinished business. Children can try to kumita say, but no one can remove him there. And the students in Zimbabwe, Malaysia, and actually tended for those 7 years with the farm. I'll come back and you conclude and you calculate the numbers and tell them to. And for these 7 years, Malaysia and Gapa, if you Managa Fumurama profited, Mamika made Wakasar. There's a lot of false pastors which God has managed to expose through ZANU-PF. No true man of God who really was called by God through the perfect will of God who can support ZANU-PF. Never. Never in a day. No matter you can justify kuti ndakasungwa ndikazodi vese vananyamangara mapfeka mapermissive will of God nyamangara uya kuna zvokuti vanoramba achiti kwana Jonas ZANU-PF vanonyepa aka Jonas ZANU-PF and to say it direct all those maprofesa kufarisa kwa kuti vanhu vavaingoti hambe nehameni uchiparidza nekamaiki tetoziva zvedu kuti hapana profesa yakadaro kujoinidza zvese because munhu akatadza kuona utsotsi wana anonzano ndakambotaura akati kwa akutaura zvisizvo anonzano akawiswa neZANU-PF murungu akabira vanhu maru murungu uya mwana ndakamboda kutaura zvake uyu aizi man of God woku America ndamuziya chakananyama vakadaro kuti uyu munhu ideception achiti vinhu vakadaro zorere zvorati haana mweya wamwari ari kungoshandisawo kugona kutaurawo kwake kwaana nekuti anenge aiuchavovati systems of spiritual deep Nyamangara is not deep in spirituality. Not deep. Because I don't have to give up because a problem yake aita zvinhu zvagara ane agenda. Yekufunga kuti pamwe Chamisa chapinda fasta vava kawandirawo kupfuma. Zvikananda vana Nyamangara zvasvika wandirawo kuti akapera chokutanga kuzolutawo in the name of we supported this struggle. Nyamakanga. It's Nyamakanga. Sorry? It's Nyamakanga, Bishop Nyamakanga.
Nyamakanga. You see what I'm talking about? He has no people at heart in that one. You cannot tell me that it's because you uza DJ ore. Pana chungo zokuti Daniel akapinda ngomba rishumba kazishwane shumba nditi. Inini kabe munhu wamari wechokwadi china matamani. Ndikati ndinopinda ngomba rishumba marani feve, marani save. Ndoshwane shumba because Mara I never told me to pinda ngomba rishumba. You need to do things what you need to do. Iye pamwe politics akaiva ngopinda but nepesi ya Mwari kuti nepesi yake. Because utadzunguka unozi Mara wapinda nepangwa safa ngopinda. Dzungu rakashata. Yeah, so what? Saka vanhu dzungu zoti kwa imwe ngara kurasa no une speed yakawandisa. Saka it is grace yakapera. Right now to 2020 na 2026. Saka tinodira two numbers okupesera 2 + 6 is 8. This year is the last end of it. Damburana imume mavari mawepo navanga vakatakura chida kuzorwa vanhu vachadamburana pavachavo vega. Because dambudziko rikuita ndokudai so wanji pachadamburana. Vanatungwarara vanoti Mwari twavainacho Tungwarara is a advisor kuna ED but ari kuna nama business futi family ya ED. Ari kuna nama business evana va ED vana na kusili. Takwire ari kuna nama business ya ED but in the same way at a broader scale. Vana chivhayo varimo, vana sokupanya varimo. Andikuzona mani. Saka vana anzanu takwire ari kubhadhara masoja akawanda. Masoja divided. Kune vamwe ari kubhadhara especially vana maringi. Takwire is taking care of them. Saka musi wachinobhondoka vanogona kunzisa vakomana basa rataka. Vanokudamburana vega. Mira oni. Yeah. Anamburana vega. Because we are sick and tired in our country kuve nevanhu vari selfish. Now we people who build the nation. Yes. Wait, let them vadamburane, then God will allow the nation with the true leaders to pick up with the broken pieces, the leftovers, and you build your country to go forward. Selfish people are ngavaindi vananyamangara romwe rangu because arasa mukombe akusvika. Anonyepera vana vadiki atisana vadiki isusu twandisi ZANU-PF. Yes, join ZANU-PF, that's fine. Yes, so, but unfortunately, nopana kuti ana wisdom. Anamuya mchina mati. This is the wrong time of joining ZANU-PF. Akaijoina kudhara kuma 2007 zvachitori nani. Because yanga chiri ZANU-PF. Kana uchida kujoina ZANU-PF now, wajoina which part of ZANU-PF? Inefoka. Which part of ZANU-PF did you join? As a man of God, how can you take yourself kana chine muya maros kanda mu confusion yakada? ZANU-PF atira tingatinani. Mwari kutara chakati, mwari kutara chakati, mwari kuita chakati, mwari kukana kuita chakati. Uyu Israel oyo ari kupisana na Ebert Angel because Ebert Angel akamuterera wachipepe chake. Arikuda kudyawo vana Israel tovaziva Israel was a man from confusion after confusion. Akabva apo ambuya confusion obva apo confusion. Saka we don't listen to them. You know them. So ngavaitawo kuzoti kwa ndakamirira chechi ipiwo. Akasarudzwa vanotamirira chechi iye Nyamanga. Nani? Who choosing to change the politics is somebody as unpaid. What do I do? Neutral. As neutral, even in my broadcast, President Kela says, so I want to love of money, Papa, is dangerous. It will make you to compromise a lot of stuff. Saka, DJ old. We talk more than ever about the president to get up in the Saka Pagana. What did they go with Intawa upon too? I bo my dabasa evangelist. Your voice I will never forget you. You want to do our hunger sure as a property. No power to this. It doesn't matter how that confusion because I want to know your voice. No about content. At the end of the day, person that you can see man you to come up, but you are there to elect every voice. Platform they want to on Taurus is unfair, but sometimes one thing people they don't see with you. When some people aware Taurus Nabasa, you challenge them. Yes. I people they cannot see that with you challenge them. They say that Taurus would go to Chichi what I'm Dara series. I remember Takno Pendera Dara challenge Taurus Nabasa is unfair. Challenge after Taurus to buy it to that was Makore was Kofidana
anagara atonga akatizwa necovid mukamubvunza munhu kuti ndiye ega akatizwa necovid vana Trump vakatizwa necovid but vakabuda maprezi mazhinji anga akatizwa necovid hapana akarambira pachigaro nekuti kwa ini nauzonyatsotonga zvakanaka. Thank you chairman. Atotenda.